uchingogadzire ha watedza ungopfekawo sutu iri nani uchatinyadzisa kumukwasha uku Uchaipa chivo. Aiwa nhai ndabva kuzotirozera kuendesa vhengera. Eh, oh, orai, orai ndakazosona nezuro manheru. Asi iwe sinyoroka kwatiri kuenda uku. Usandinyadzise zvako nekuti ini handitodi zvekutonyadziswa. Sasvika ikoko ndatomira semurume kwete kuda kutonge usiri murume pana umwe varume. Ndoo zvandanga ndichitaura kuti inini handikona amai vemwana uyu, amai vaRudo ava. Inini kubva vari kumba uku, vavazoenda pavo vakati havavakoni vanini. Handiti ka. Ini ndakanga ndavaudza ndikati mwana uyu ndochengeta. Even vaine pamuviri kudai so hapana pandisina kupinda inini. Ndoda chivavangwe ndainotsvaga. Ndoda mutundu wegudo ndikanopinda. Unonzwa matyisira nda gudo, gudo rinotyisa. Ndosaka zvino kana nanhasi awo rangu muera soko iyoyo ndikumuona because gudo rinotyisa. Ndaipinda pachiru ndichitora mutundu wegudo kudai so anenge achibhonga uko uko bauga. Achida kurwisa inini. But ndaitora mutundu ndichitakura kuti amai avazvari mwana andase akasvika akasvika izvi wabuda chimhandara aiwa grocery set ufanira kutora kusvika kusvika kakabhodhoro kemafuta kana paine kajarini kana tumasamba kana tusauti tikutora zvese saka isusu handi hatirege kupedza nguva tosvika madringi esanwiwa madringi anwike manje akatonunwiwa anotangisa kuroora kuti one handiti kutangira patsvakirai kuri kunyange ndakapiwa shoma hangu mm. anotangisa futi because madringi haafari kutorwa tisipo usvisvi haunwiki chete mm. My baby. Aiwa, satombodya hako kukwasha. Aiwa tinotenda baba. Zvawaita izvo watogona zvisingamboite. Aiwa tinotenda baba. Aiwa. Anenge mukwambo chete uyu. Ah, kupawira kudai. Akomana. Sinyoro. Aiwa iwa Mwari akanaka sikana. Mwari akanaka. Zvisingaiti. Mwari vakanaka. Aiwa takomborerwa. Aiwa Mwari akanaka wewe. Kwazisani. Makadii baba? Makadii amai? Uko makadii? Aiwa kamwanangu. Aiwa ndinofara mwanangu. Uko vakwasha. Aiwa tinofara. Hai hai hai. Hey, vakomana imi. Pamusoroi. Nei sinyoro. Zvamuye muchitikandira shamhu yenyu pamberi apa mukuzama kuda kudii? Oh, aiwa itsotso. Itsotso. Ihuni idzi. Ah, tangoitira kuti sinyoro vanoda nyama chaizvo. Saka tatipe panguva yekugochwa iyaka kungobairira tsotso Eh. nyama yobva yatoibva. Ah, sinyoro anoda kudya nyama yakaibva. Eh, tinongoda nyama yacho. Hazvina zvokuipa. Ichi chikafu ndochimwe chatabuditsa zvamatosvika matogona. Matosvikira nenguva yechikafu chaiyo. Alright, pamusoro. Ko ava ndindovamutsa. Ko ivo kurespecta kuti vakaburukirwa mudzimai neni. Nyaya iri pachena. Eh. Unozoda zvakaita sei kuti wapiwa imhou nemhuru yayo? Eh? Ah, nhai sinyoro, hanti ndimi masvika pamusha pemunhu. Aiwe sinyoro. Pano ndepangu. Saka ndoita zvandoda inini, wototedzera zvandoda. Nekuti pano ndepangu. Vaiwa, changotedzera mutemo kunyangwe zvazvo tichiziva hedu kuti tisu taita sei tabereka. Kwava ndevapa? Ihanzvadzi yangu kai. Yauya kumba mwana wani. Wangu. Wani. Wangu. Mwana wani? Wangu. Pamusoro baba. Mbeswa yakabva kune murume wangu Sino. Yeah. Mbeswa Musinyoro ndiye akadyara. Imongosvika nekukohwa. Aiwa. Sinyoro. Kana. Iye aritotsvukira. Kona ngokuona here nhai Rudo? Chiedza murima. Chimhandara chedu Sinyoro. Eh. Eh. Aiwa uri kuchengeta. Asi muruzora inonzi ndikiyo. Aiwa asi bhoronze here? Bhoronze. Eh. Pane imwe inonzi asi gentleman chi? Ah, gentleman. Ndaiziva. Gentleman ndaiona for woman. Eh. Oh, gentleman magic. Magic. Eh. Vakomana imi. Aiwa pazingwa pamagona. Eh. Aiwa pazingwa magona. Dai Dai mazowedzera kaneche inonzi robhurosi. Mangoisa bhekasini chete kana chepurosoni tochida pasaiti. Apa mamati ichi ndechechii? Ndozvazvaya zvese. Ayo ichi changosenochibuditsa kuti chisani kudyiwa pane rimwe grocery rauya. Vakomana. Ah, ah, nhai sinyo, sinyo. Mira mira uone. Mira uone. Zvinoda kutura izvi. Aiwa iri zingwa bhovho iri rinoda rinoda neavocado riya. Hairufu. Komana chena musiya umwe futi. Hairufu eh ndichocho. Eh? Eh. Kwasha. Anenge akangwarisa. Aiwa injini yacho bhekari yacho inenge yakanyanya. Eh, ati akati zviviri. Ko nhai sinyoro ukuidza kuda kuita Zvinodhura. sei? Obva ati nezvimwe zvisina basa izvi. Sinyoro tatiri kuita sei? Mira ndokura kurayira kuti tizi. Kurayira chii kwatabva usi kuziva? Kwaita sei kakati? Sinyoro. Sinyoro ka. Ndati kwatabva usi kuziva nhamo iriko. Iriko. Eh, nhamo ndozvinzwisisa. Sinyoro. Eh? Sinyoro imbosiya zvauri kuita izvo. Ndadii? Imbosiya zvauri kuita izvozvo. Sinyoro. Komana. Ne akomana. Ah, Kuda zvinowanika. kutodyira panapa vana vanozoita sei kumba uku? Eh. Zvine zvatanga tanyora isusu pabhuku ndezvekuti kana mukwasha auya ozowobvisa gusu rake kuti akwanise kupinda mukati memusha. Aiwa. Tinogona kunzwa nebhuku ramama rese. Manyora. Remamanyora. Toridzika kutangira pabhuku. Ndokupai bhuku. Sinyoro. Ndizvo ndizvo. Yatikangoti mukwasha ka. Apa papfuuzwa. Kwatinobva hakuna zvekumboswera kuti afukidza dumbu chakati chanhingi nokuda kwekuti mwana wayo mwana wani Wedu. iropa rangu nyakutumbura hapanzwisisa kana wanga usina kuudzwa nenhingi Nhaiwe sinyoro. Saka ini ndaichengeta mwana uyu. Zviroda hazi wangu uyu. aiwa Handi kutsvindira kudai so kudya sadza rangu panapa. iye haina kuipa nyaya yekutaura asi kuti kunzi pakati hauna kunzi ridza vazvinoreva shona Sinyoro ndingokubata muromo. Baba ava ka. Isu hatina kuramba kunge tachengeta mwana handiti? handina kumborara Vaichengeta vega mwana. Tikati Rudo ngauye kuhorodhe vaiti chii? Hazviite kuti auye ikoko. Saka nhasi nekuti pane zvaakubviswa izvi maakutanga kutiudza kuti hatina kuchengeta mwana. Handizvo mukwasha. Uyu ndiye ndakumbokudzai kuti imbeswa yake iyi. Handiti imbeswa yedu one love me and sinyoro munhu one one soro. Saka zvamukutaura ka hazvishandi. tochita manje mai sinyori ndezvekuneso mombotora uyu Mukwasha. Timboonane kabusaiti. usasiyeni Pamusoro yebaru Chengeta. nemudzimai wenyu wamoya naye. Mwana wamukutongera handi ndewangu. wako nani wakaita wega Chero ndakamuitsa nemi mwana uyo ndimakamusiya ari mucheche mukamuramwa. Ndikachengeta mwana uyu pamwe chete nababa ava handika. Imakuya pa makaita sei hamuna kutiza mwana uyu ari mucheche. here chapungwa ari mudenga uyo kamba nepasi muchimhanyisana nemurume wemunhu Ndizvozvo. kunyeba mubedroom mani Ini ndakawitnessa nyaya iyi. Kana reni rese rinozviziva hapana asingazvizive kuti mai Rudo waipinda pinda gumbo panze gumbo mumba. Chero ndikapinda pinda china ndikati gumbo panze gumbo mumba hanti mwana ndewangu. wakadi kusema kumbese panze Musanditire mafanyidzo mwana ndewangu. Aiwa. Handiudzire zvekuita pakuroorwa kwemwana wangu. Mwana ndewedu tese kasikana. Mwana ndewedu. Ndakudza sinyore me one. Eh, mkwasha ndipo kuoneka pasaiti. Apo pasera. Ndipo kuona sinyoro. Usavhure dowi sinyoro. Sinyoro, ndikakudzokera. Ndaitenga chikafu baba panapa. Kuti mwana aite zvaaita. wakamanikidzwa Sinyoro ka. Hakuna kunitaura zvisina basa ivi. ndo zvisina basa manje zvandakutaura izvi ava ndavapikwa Vaya nemukwasha ndokunyaya uya nemukwasha. Munoona kangwasha ka ndafara chaizvo kuti nhasi mauya kuzoroora mwana wangu Rudo and zvandifadza zvisingaite kana mwari vanotenda chaizvo muchiona mukwasha nyaya ndakupedzei panapa inyaya hombe muchiona ini ndini mai varudo sinyo baba chaivo varudo handi mazvatora nyaya yembeswa ka tora nyaya yembeswa ndichisimbisa ndo baba varudo saka muchiona ka mari dzese dzikusvikira kwandiri ini ndine headquarters yacho Uku kwese ukwako kungounganawo zvedu but mari iri kufanira kubviswa kunoko. Saka mukwasha ndandati mubva mangobvisa kati makwati ndibva nerese ndinosvitsa kuna sinyoro. Asi nhai yambo. Eh. Ndo maitira munoita here pamari dzacho kana? Ah, nhai mukwasha. Izvo zvamakutora zvese zvazvina kana basa izvo handiti. Isu hatiti zvinatsakire kuno zviya hatina basa nazvo. Saka imi mangobvisa makwati ka mukwasha muchingobudisa muhomwe muchingobudisa makwati. Eh. Muchiverenga mazana madhora. Zingwa zingwa sinyoro richirimo zingwa. Chirimo. Zingwa. Maivi maivi. Aiwa mukwasha ndiye chaiyo atawana sinyoro. Aiwa nhai sinyoro ndambokudza kuti chiko sinyoro kanai. Ndoda kisira mbota vana zve. Ah, Aiwa musaite waridzi zvenyu. Ihwani love yatinoita nasinyoro wangu. Kungoti mai Rudo vakangoita zvavo munonzi mumhanya muchimukumbo. Panyamanya. Asi ndizvo chaizvo. Aiwa kubva sinyoro isu hatisina chekugarira pano. Aiwa headquarters yanaka. Gwasha zvafamba hazvo. Aiwa zvafamba Aiwa kuti zvino zvafamba zvakanaka. Zvotochita manje ndezvekudai so isa kuti tifambe kuchiri kuchena. Rukwa runogona kuzara. Eh ndizvozvo. Zvei? Watina baba ava ndibaba wako? Ehe, havasi baba vangu asi vakandichengeta zvikabva. Watonzwisisa pawati havasi baba wako? Nekuti nhasi ndakuroorwa makuuya muchitora zvese panapa. Unozviona zvichiita here izvozvo? Mapurira wakaita cheuka handambokwanisa kuwana mukana wekudisciplina. Wazviona manje ndogona kukudisciplina pari pamberi pano. Aiwa sinyoro makurova. Right iwe handi. Nhai sinyoro. Vana amai vana baba. Ah ah sinyoro. Pamusoro baba. Ndinoenda kupi inini? Jamu ranga rumu raendepi? Hapana. Mamune jamu nefuru chicken ndanzwa kuti yazvatengwa makuseni kuti tisvike tichidya mazvisa kupi? Munanonorwa sei pasina jamu? Eh. Muna wenyu here mwana Ah! ah, ah! Kurova. Ah, ah! Ndakuudza kuti ini ndati wakaona sinyoro waonani? Ini. Wakaona ini? Waonani? Sinyoro. Wani soro. Ah ah. Ndikutoda jamu. Marudo. Marudo. Jemu madya. Madya jemu. Takura Zambia. Takura Zambia. Manje ma amai mukangoenda nezvinhu izvozvo inini handina kwandiri kuenda. Mukwasha, unoziva anonzi musengabere. Kuchiri kushanda iye zvino. Makwati wangu abvisa handiti?